saka tinoda kuti vanhu vaende kuheaven because tinoona kuti nemabasa amukwanisi kuenda zvegrace hamusokwanisa kuti saka the only way to qualify for heaven it's now easier heaven it's now easier to qualify because zvavanyore because prophet Mabilo I fight for the people kuti vanhu vaqualify heaven varema nditika vanhu musangana matoenda kuti because the easiest way yekuenda kudenga kushandira Mwari handitika say atoye the scheme handitika kushandira Mwari let us go to the Bible handitika Hezekiah anonzi ari kufa handitika ne a prophet handitika ndokubva apinda akati check my record pakati check my record chii chaitaura akati Mwari ndakapa mombe dzangu kuma sacrifices aitwa ku Old Testament dzakawanda aipa Hezekiah handitika mombe dzakachitwa ma sacrifices kapaona kuti check my record Mwari no munhu afana kufa murikuona saka the mystic wabapinda mu heaven handitika shanda nemari yako shanda nepfuma chazvo zvinokuendesa kudenga whether uri mutadzi uri chi shanda nepfuma yako handitika pfuma ndoinoita kuti another way futi nokuendesa kudenga basi nemabasa hakuna anoinda handitika but kushanda nepfuma yako nezvaunazvo handitika si zvakaita Hezekiah anoti check my record akanzi munhu ngachirega kufa even musi wejudgment day ukasvika handitika pajudgment day pa-white throne handitika evokanzi enda kuhewe ukati Mwari check my record ndakati zvakati nezvakati kubasa raMwari handitika but in scheme it's obvious handitika because unogona kuzoisa kuchechi yako isiri chechi iri business handitika saka aufani that's why uchinzi pachurch of the season ya prophet chiti madini ndo iri obvious kuti kana ndaendesa zveshuwa munotenga nati stand yangu kana chi aiwa zveshuwa automatic yangu ndaiwana because ukazondisa kuchurch business handitika isiri church iri business aupiwi saka Hezekiah anoti check my record nobva Mwari watocheka munhu akatipa mombe kuma sacrifices munhu haasi kutofa Mwari wakadzoka futi naye said uyu munhu ngachirega kufa saka this is the easiest way for the Christians to enter heaven just working with your finances or money or whatever zvaunazvo physical handitika we're not saying we are poor iyo ndoorina kuenda kudenga handitika saka ndowakushanda like Hezekiah Mwari havana chakusha nyika nokuzarira ndizvayo silver and gold but work for the work of God handitika ndozvinokuendesa saka pama works pane 2 akumabasa unoita kana kuti kutadza kurana mukadzi wemunhu izvo tozoti vanhu vazhinji munozvi hamuzvikwanisi handitika mukadzi akashanda zveshuwa hakuna murume anotadza kurarama hakuna chirari mukadzi wemunhu handitika kana uri musina basa kango because murume wese munhu zvachinoita kuti murume aite mafeelings akaona mukadzi ari naked handitika sezvakaita David akaona Bathsheba ari naked akatohwira David handitika noti kuti aida but akangoona he never prepared kuti I want to sleep with mukadzi waUria but akamuona akashama it's obvious murume wese kana akashama chero maimini wako kana akashama mumina wemukadzi wako akangokushamira chiti irema wati upengu prophet uri so munoona dzasho mutona chizi vafundisi kana chita one and make sure pane mukadzi wako pana secret mukadzi akakushama muri 2 cheteka ma feelings ana basa rekuti uri munhu waMwari watopenda ndiri matobvuma ka prophet kuti enena adimo munowedza because let me command I not being counted among the men I'm counted among the heavenly angelics heavenly army pana prophet tomotara muri pasi pana kuti inini I make sure that ndifunda pina mukati sina ndibvumi kuti ndione mukadzi ndiri wani because I know that my wife anenge ari paside kana kuti a church member kana the personal secretary anenge ari padhuze handidi because ndotozviziva because zvimwe zvinhu gara waavoida handitika kana even kana uchina matiro sanobata padhuze paris too sensitive because my feelings anosimuka handitika saka tinoona kuti nzira idzodzo vanhu havakwanisi but yekushandira Mwari ukazvinenzeri qualify heaven varume nekuti watadza kungashandira Mwari nekupa zvaunazvo pfuma yekunechi chete that's the easiest way to go to heaven watoenda kudenga watoqualify for heaven waenda escape kutudi nemoto handitika the reason pachinzi the church inenge ine connection naMwari because unozoendesa kuchurch iri business wozoti check my record konzi chumi chocho hachina kusvika kuno handitika but ukaisa prophet Mabilo the second coming of Jesus zviita zvekudzoka kwaJesu handitika no abuse of anything mota yako ukaunza iri kushanda basa raMwari handitika because ukapa kuchechi iri kuitwa business mota yevanhu vehwirira mumemu newapromota sina handitika saka ukazoti check my record kunonzi which record hatina record rako kuno handitika because mbavha dzazara not all pastors are pastors handitika hazvoti munhu akangoclaima kuti I'm a pastor is a pastor and hazvinoti ukangotenga Bible uri kumba kwako unoziva Bible because munhu ada kuti chengere anoda kutorwa naprofit Mabilo kuti akuda zvakadaro vose munhu akabata mabhaibheri havana chavanoziva because buying a Bible in a bookshop does not mean you
understand it anditi kana kuti but ispika nemafoni yokuti angoda watotumira ishiyeti yakazotiparira bhozi ishiyeti ngoda watotumira bhaibheri rato yakufoni kwako wakutozviti wakuda kuparidza hakuna zvinhu zvakadaro magama ekuti tivadzidzise isusu anditi kuti chii chinonzi ndikutaura in biblical terms ndichitsanangura even being backed by the Bible kuti kune vanhu vakapiwa pana Acts chapter 4 vanzisa zvinhu zvavo saka tikuti vanhu vane mota unze mota makanyarara musatombotaurana kubvunza unze mota dzenyu makanyarara kuno mende kudenga unze dzimba dzenyu makanyarara mende kudenga unze masitende enyu makanyarara pati 9 na 12 months and above kana nezvo zvinokwanisa makanyarara mende kudenga chinyararira anditi kangumu kana wakwana because amufaniri kumisa heaven pauya mukana wakadaisika this scheme shall last as long ndichirarama but now let me go kuti how do you register nditika andibazi mota panzi chi partnering nditika unotaura chauko offer iwewe ndipo mota yakati kana kuti Benz kana kuti chi anditika kana kuti partner for 12 months anditika then wachidaro tiba information yako chi zvese izvo anditika then kana wachidaro womeet profit anditika wo submit kana 12 months unozosvika pedza 12 months dzako anditika tino ku approve but anditika kana say 12 months but kana se mota kana semba anditika izvo azvida approve ngosvika zvona approve yako tozimira information yako then we register you for 3 days anditika profit ndo anozokuregister saka manya mukana usati wanyanya kuti bhozi lakazowandirwa profit ukazoisa chinhu chako zvichatora kana kuti 2 years usati wadi then unogona kuzofa futi mota yako iri machurch premises usati waregister but because no wachiri washoma so it's easy bhozi chingosvika 3 days zako wachiregister anditika bhozi kana zvazowandawo zveshuwa kana ndinotenga nevanhu vatanga kana pakaita million ndotenga nepesi yangu anditika wazosvika wotorati waisa mota nhasi mangwana usvika uchifa anditika pausvika pawafa panosvika uchinzi hauna kuregister anditika saka hauna kuwana automatic advanced entry yako anditika saka iko zvino vanhu hasi panyaya kuwanda saka 3 days completion yako registry inozoitwa before the throne of God ningapa chakati check the record anditika zvoendwa into the books of heaven anditika then after that todzoka neconfirmation yako anditika but kana usacomplete zvawaita lesikana kuti unza mota hauna kunza mota yacho nemabooks nebhuku raine chichi haukwanisi kuita complete registration then 3 days woregister information yako yoendo then confirmation after 3 days unozoexpecta kuti zvafamba sei wochiudzwa confirmation anditika then wakanopiwa confirmation zvava auto kuza kuti even musi waunofa alright unogona kufa uri kugweru anditika wakapo profit bhozi wakauya kuchechi ukapa maybe hauna kudza hama dzako anditika kana kuti uri a single person anditika profit madungu avapo wafira kugweru anditika isusu tiri kuHarare anditika isusu zvinhu zvese paunofa anditika mabasa ako ese anosvika achivhurwa the throne of God anditika pamagates of heaven anditika zvovanotora kuti munhu ari muautomatic because tine zvatinoita zvatobva takutaga zvokuti uchingosvika unobva watoreflecta kuti this person ari muautomatic advanced anditika zvinobva zvatobuda papo then obva watoenda straight anditika saka there is no need yekuti even musi waunofa you must see prophet kuti alright saka ndikafa prophet wasipi handichaendeka ndangoshandira mari as long waendwa registration yako ini ndaiconfirma the heaven ane commander prophet madungu ndaconfirma kuti it's complete the process anditika unobva wadi uchingoona 5 wafandisipo kana ndiripo kana chirechi kana even usina kudza hama yako kana chi zvava registered into the books uchisvika the books will be opened uchitofa anditika zvobva zvatoonekwa zvinongosvika zvichingoreflecta automatic anditika ubva wanzi munhu ndee advanced automatic heaven and near prophet madungu so ndo zvandakaresla kusvika ndawina ndapiwa the power and the authority saka nawo haanda akuita kupa chaiko chaiko hakuna kushandira mwari tiri kupa vanhu vapinde denga vanhu ngavapiwe vaende kudenga anditika saka ngeina kudenga yakwana varume vanhu vafanira kumisa heaven saka that's the rest we do noti zvamunonzwa nemafake accounts like patwitter ndisi patwitter kanzi prophet madungu zvazoti hakuna zvinhu zvakadaro musafollow that account anditika saka izvi ndochazvindozati vamwe vachazotsanangura go mwari vakari vachifight namwari mwari vazotoka nati zvakati hakuna zvakadaro this is the original version chaiyo maversion muchamanzwa akawanda asiri angu but touch this one listen to this one the original the originality chaiyo yezvakaitika because havachadzinyora ende vanongonisa pitret mari vakari vana prophet madungu vanditika vakazodana izvo sote ndosaka atati zuva paikabuda nhasi pakabuda message yedu nhasi tikurumidze kumhanya tikurumidze kutsanangura kuti kana yozozara vanhu isiri mafake accounts nemafake information tinotsanga tainzwai video yedu yatakataura video yedu saka kuti zvakafamba so zvikadai saka ndozati so vavengi but
tine good size yatinoda kupa vanhu vari kuita mafake accounts manje inonzi good size kuti inonyatsokwana chaicho because vanhu vari kujairira basa raMwari muend time handitika kuna vese vari kucreate maghost account let me warn them from today. Devil army pandakaresela naMwari were given even the power to punish those guys. So as the devil army tikutanga kutracer tokunatora na 5 years kutracer but tikubata munhu wese ari kuvhura fake account munhu wese ari kutamisha profit mabindu andika tichipa judgment vanhu vacha collapse hatina basa nazvo. David pauraya Goliath amari munhu andika munhu wese a threat to us. Even the Bible says usarengera miro yachirarama vamwe vachakakolapsa uri kumba kwako chikwatiyo ndidika wabva wakolapsa ndidika kana uchitoshedza mai mwana vari dining uri kubedroom mai mwana wako wabva wangokolapsa wagara pachicheya chako because you have started the war. So we are now declaring war, we are now waging war to anyone ari kuvhura fake account isiriya because akawandisa especially patwitter handistori pemazuva ano handidika vese vanhu ivavo hamuchavanja havega haregai kana tatanga is the evil army so and the evil army commander handidika no mercy kune munhu anotama nebasa raMwari handidika hatina basa. David vanhu vakashora Mwari ana Goliath David akamugura uroso musati aigura huro yehuku aiyozvo angari munhu chete saka vese vanhu hatina basa navo handidika we shall find them each by each munhu wese whether uri kupi uchibvunza kuti harisi kuona this is the warning it's not official handidika because kumashure taitadza kuvajaja but vese vakazviitawo tikuvatevera one by one tinovabata because isu tine intelligence yeevil army zvakuna army isina intelligence saka tinovabata ende kazvanetsa tinondopinda in the books of heaven tobvunza Mwari tuna munhu akati akanyora zvakati tinobva tapiwa information as heaven army tichaziva chete se we know how to punish our people with the heavenly style. Ndinobvunza iko zvinokupanisha munhu wese ari kunditanisha the way andoda unotsajaja zvakana Shimei